vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So kufamily wo kwandinobva ivo vanhu vanoti ndinonyanyisa kutaurisa stereki. So tine mbinga yedu yemumhuri. Mukoma vedu ava vakangotanga kungoita mari out of nowhere. Vakabva vati vainge vabata contract waste removal muno muSouth Africa, ndobva vatotanga kutoita mari ivo nebusiness partner yavo muSouth African. Saka takangoti zvimwe kuda kwainge kuri kuda kwaMwari, ndokubva tatofara paya kuti tatovawo nembinga yemumhuri. Asi nekufamba kwenguva mukoma takabva tatoona kutoti zvainge zvakatofanana, zvainge zviri nani apo pavainge vasati vaita mari vachiri kutambura. So pekutanga takafungidzira kuti zvimwe kuda mudzimai wavo amai guru ndivo vainge vaine problem vasingachatifarire because vainge vaita mari. Asi mushure mekunge tazonzwa kuti ivo amai vavo vainge vachitotambudzika kumusha uko, amai vakabva vachizototi kwatiri tizotopota tichivarangarira nekuda kwekuti ivo mukoma naamai guru havana kana mari yavari kumbotumidzira. Hanzi amai vakazotoita zvokutonyorerwawo message nasabhuku wekuvillage kwacho ikoko kuti kozvamava kusiya chembere yevanhu ichifa nenzara, madiko maudza vana avo variko kujoni kuti vapote vachirangarira amai kuno kumusha, nekuti one day tichazova nhonga vakafa mumba ende inenge yatovaka ngozi iyi chembere yakura kudai iyo yamuno ignore ichifa nenzara. So mukomanashi mushure mekunge tanzwa kuti ndo zvainge zvichiitika, ndopatakabva tatoona kutoti waingova umbinga hwepasocial media kuposta motikari dzinodhura pamafacebook zvekuti munhu kana ukaenda paprofile yavo havasi munhu zvavo vari famous, but unyazoona kuti ava ndo vanhu vari kudya mari, vanhu vari kuenjoya life. Isusu vamwe tiri kurarama, ivo they are living, but zvinogoshandei vabereki vako vachifa nenzara. Mwoyo waamai guru ndakautya ini, even though mumhuri vanhu vachiti ndinonyanyisa kuonesesa nekuzonyanyisa kutaura, but ini hangu ndinonzi mafira kureva. Ipapo mukomanashi mufamily group pavakazombobuda, this was last year, mushure mekunge ndanyora message yekuti vanhu imimi makaoma, munoreva kuti munoregedza amai kumusha uko vachifa nenzara zvekuti isusu varombo tozotokuitirai madonation kuti tinge tichitumidzira amai venyu, asi amai guru makaoma. Ko mari yacho yose iyoyo muri kuisa kupi? So inini ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda ivo mukoma naamai guru vakaromba vanhu ava, because avaburitse mari kunyange zvikanzi zvakaoma sei. Tine imwe hanzvadzi yedu uyo ainge achishanda achiitawo zvechikorokoza kuBakersfield uko, then akabva achizodhirigirwa nemugoti ndokubva achizofa. Mari yainge ichidiwa kuti mutumbi wake unge uchikwanisa kuenda kumusha, sezvo ainge ari munhu aikasina kana passport, painge pakanzi panotodiwa mari inosvika kuma 80 something thousand. Saka tainge tichifanira kuti tinge tichiunganidza mari iyoyo. Mukoma kana wangu murume akatoti tinogoita stress yei, because ivo tsano nemari yavainayo 80,000 yakangofanana kana ne800 rands kwavari. Mukoma nashe takatambudzika. Hanzvadzi yedu uyu akagara kokumushwari, vakaramba kuburitsa mari, vakabva vati zvainge zviri nani kuti ange achivigwa hake muno muSouth Africa, because 80 imari yakawandisa. After 2 months mukomanashi pana vamwe mukoma avo vekuCape Town vakazototengesa motikari yavo, isuwo vamwe ndokubva tachizounganidzawo zvimari zvatainge tashandira pa2 months dzacho idzodzo. Kwava kubatanidza mari ikaramba kukwana, yakazoita 60 something, ndokubva tachizotaura nevamwewo vefuneral policy imwe, ndokubva vachizobvuma kwava kuchiendesa hanzvadzi yedu uyu kumusha kwava kunomuviga. Takatoenda navo mukoma vaine mazimotikari avo anodhura kudaro. Apa takabva tachizoti since imimi muine motikari inokwanisa kudhonza trailer racho iro rainge riine coffin, maybe tinokwanisa kukata macost
tobva taregedza kuhaya kombi, then tobva tangoshandisa motikari. Since imi muine motikari dzakawanda, but vakabva vati ivo havazvikwanise izvozvo zvekuti vange vachizodhonza trailer rinenge riine chitunha uye zvekare kuzosimudza motikari dzavo dzichienda kuZimbabwe. Mukomana chindopa takaona kuti mukoma iko zvinozvi vachinja, vava neumwe mwoyo wakaipa, asi mumhuri vanhu vanovatya nekuda kwekuti vane mari, saka vanhu vanenge vachingonyengerera to be on the good side. Ini ndakatombonzi namama, iwewe dai wasiyana nazvo, vanhu ava kana vakaromba gore ravanonzi vanofanira kuti vange vachichekeresa, vachatanga newe nekuti vanoti iwewe ndiwe unonyanyisa kuda kuonesesa nekunyanyisa kuda kuzivisisa too much, saka dai wasiyana nazvo. But mukomana chiini nekuti ndike ndichinyarara, ndinonzwa zvichindiremera, nekuti kana ndikafunga imwe nhamo yatakamboona navo mukoma ava apo pavakauya kuHarare, mukomana tainge tichigara muchi2 room, zvinhu zvakaoma, but vabereki vangu vakavagamuchira mukoma ava, vakabva vachizotanga kutsvaka basa, tichingogaramo takaungana muchi1 room chedu ichocho tichiita sekunge makonzo. Asi now kunyange zvikanzi amai kumusha uko vatambudzika, havatombosimudziri musoro mukoma ava, vanenge vakatonyarara. Ndo vanototanga kutobvunza kuti saka tichaita sei munhu ane mamillions muno muSouth Africa. So handizivi kuti vakaromba here kana kuti, because I am sure kuti vanenge vanotobatsira vatorwa chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi mbinga yedu yemumhuri kuti yakaromba here, because haipi veukama mari, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri kukumbirawo rubatsiro nemaideas, zvinhu zvangu hapana kana chiri kumbofamba. Apa chinondirwadza ndechekuti vabereki vangu vari kuramba kufamba neni. Ivo vanoti isu hatiite zvekuenda kun'anga nekuda kwekuti tinonamata, saka why uchiti tinofanira kuti tinge tichienda kun'anga? Iwewo ungwarire nekuti uchazogumisidzira wajoiniswa satanism. But chiraramo changu mukomanashe chakasungika, ndiri kurarama upenyu hunorwadza. So ndakatizirawo apo pandainge ndiri form 4, ndatoona kutoti murume wacho ndainge ndava kutoda kutomutorerwa nefriend yangu. Nedesperation ndikabva ndabatira pamuviri ndokubva ndachizotizira paya. But sezvaainge akandiudza kuti iwewe ndava kutokusema, ndaitombokuda but now ndava kukusema, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge achingoita ake majokes, but ndakazoti ndava kugara naye, mukomana ashe akatondiudza kuti never expect anything. Apa watoita mistake ukafunga kuti kundisvarira mwana kuchaita kuti ndisazoroora friend yako mukoma. Ndaiudzwa mamwe mashoko anorwadza, achindiudza kuti kana ndiinaye ndonyatsokunzwa kuti uyu mukadzi uyu anondiitira panguva dzebonde, kwete iwewe. I regret hangu, but chingogarirawo hako mwana wako. Ndainge ndichinzi mwana wako, nanhasi uno mukoma anongoti mwana wako. Ende kunyange ndikamukumbira ingava iri mari, anotondiudza kuti shamwari, mwana wewe handiti mwana wako, ndiwe wakaita sarudzo dzako iri ndisingadi kuzvara newe. Saka I am stuck in life. Kubva ipapo kusvika pari nhasi, mukomana she ndiri munhu wekuti ndiri kungotambudzika chete, handitomborina kana start in life. Chinonyanyisa kundirwadza ndechekuti kana ndikapinda mumarriage, so kana kuri kunzi murume iyeye akatanga achindida, akangoti nezuro ndakarota murume uyu akauya kwandiri, but akabva ati iwewe usiyana nemukadzi wangu, then relationship iyoyo hakuna kana kure kwainozomboenda. Kusvika pari nhasi mukomanashe ndiri munhu wekuti ndinongochinjanisa varume, not because I am someone who is loose, but nditoriwo neshungu dzekuti todawo kuzoitawo imba yangu, kuitawo musha wangu nemurume wangu. But varume vose avo vandinenge ndichifambidzana navo vanenge vachiita sekunge vanhu vakagarwa, vachindishungurudza, kurohwa nekurohwa, kutorerwa mari, kusiiwa ndisina kana chinhu. So ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibata
kundibatsira. Chinondirwadza ndechekuti vabereki vangu mukoma havasi vanhu vakashoreka, vatoriwo vanhu vatori nemabhizinesis kumba uko, asi vanotongondisiya ndichitambudzika kuno kuSouth Africa. Kuzouya kwandakazoita kuno kuSouth Africa ndega ndakaona kuti situation yainge iri paground yainge yava kutoda kuti iniwo ndega ndige ndichizvifungira, because ndaiti kana ndikati kuna mama madii mangoita kuti ndinge ndichiendawo kubasa, sezvo vabereki vangu vaine makambani avo akasiyana siyana. Kuchikorowo ndakaenda mukoma, nditoriwo nezvimacertificate zvangu zvandiinazvo, asi vaibva vati pari zvino hatisi kuda mushandi. Apa ndiri mwana wavo mukoma ndichitambudzika, kushaya kana ped, ndairarama nekuti kana ndiri kumaperiods zviya ndobva ndatora kana t-shirt ndobva ndacheka cheka, ndobva ndashandisa zvidhende zviya zviya semapeds mukoma. Apa vabereki vangu vari vanhu vane mari, asi vaisambondinzwa zvachose. Kunyange pandakazoti mama ininika ndafunga kuti zvinenge zviri nani kuti ndinge ndichienda hangu kuSouth Africa, mama vakangonditi zvaunenge wasarudza ndizvozvo, kana ukaenda ikoko make sure kuti hauzouyi uri mucoffin, nekuti isusu hatizodi zvekusemburwa tava kufonerwa uchinzi waurawa ikoko kuSouth Africa. Ndakazoti zuva iro randaige ndichida kusimuka, mushure mekunge ndataurirana nomumwe truck driver, ndatoona kutoti mari yacho haitokwani because vainge vakandinyima mari. Kana passport ndakatombovati kuti ndige ndichifamba zviri safe, kana kuri kunzi mukandibatsira ndikatorawo passport ndinokwanisa kuzofamba zviri safe, vakangoignore. Then vakabva vachizoti zuva iro randakasimuka ndichiuya kunoko ndikati mama natiti ndipewo mablessings enyu so that ndichizosvikawo muSouth Africa ndinokwanisa kukasika kuwana basa. But ivo vakangonditi mablessings eiko iwe unoda kungotinetsa, munhu kana achida kuenda kwaanenge achida kuenda ngaangoendazve, mablessings aunoda kubva kwatiri. Mukwamanashe ndinorwadziwa, zvimwe kuda havasi mabiological parents angu, because why is it vakazongoramba kundipawo mablessings apa ndiri mwana wavo. Mukwamanashe kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, munoziva vaya vanonzi vanhu vakaperekedza vamwe kunoku kuJoni, vamwe vachishanda vachiita zvinhu zvihombe, iwewe unenge uchingoshanda chete, asi chaunenge uchiburitsa hapana. Wega unosvika pakugara pasi unyatsokuona kuti upenyu hwangu hwakaoma, ndo situation yandiri kurarama ndiri mairi kusvika pare zvino. Munhu wemunhukadzi anokwanisa kuchovha up to 3 years achishaya mari yekuti anga achienda kumba. I know kuti vamwe vanhu vanokwanisa kusazvinzwisisa, but kana usiri kurarama mairi situation yacho iyoyo, it can be very hard. Ndinotozamawo kutonamata, asi dzimwe nguva ndinofila as if maybe I can give up, because vabereki vangu kuchechi vanoenda, uye zvekare pamba panotogara patori nevanhu vanenge vachitodawo help, spiritual help kubva kuvabereki vangu vachitonamatirwa. But inini wavo mwana vanotozviona kuti upenyu hwangu hwakasungika, uye zvekare ndiri kurarama upenyu hwakaoma. But kana ndikati ndibetserei mukwamanashe, ivo vanenge vasingadi. Chinondirwadza ndechekuti ndakatombonzwa zvichinzi mama mushure mekunge vamwe sisi vavo vashayika, then semhuri vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachifamba, kuti vange vachiziva kuti ko chainge chakonzeresa kuti amai guru vange vachizofa like that chainge chimbori chii. Kwandiri vanoramba vachiti isu hatiiti zvekung'anga, vachizviita sekunge vanhu vanonamata stereki, but amai vakatoenda ikoko. Vamwe vanhu vakatoramba kuenda kung'anga kunobvunzira kuti chainge chakauraya amai guru chainge chiri chii. But inini mwana wavo pandakavati ko tadii tambofambirawo nyaya idzi, tanzwa kuti chiri kukonzeresa kuti ndisangane neminyama, mabad luck ose awa zviri kumbokonzerwa nei. Mukwamanashe vakangonditi inini ndinonamata, handimbofi ndakaenda kung'anga. Ndikati kuinga wani pana amai guru makamboenda wani kung'anga? Vakabva vangoridza tsamwa, vakanditarisa, vakasimuka, vakabva vaenda kubedroom. Ndakazonzwa zvino vava kutanga kupopota. Chimwe chinhu chinondirwadza ndechekuti amai vangu kunyangwe paWhatsApp it is just that handisisina mavoice note. Pane pamwe apo patakambonetsana namama vaingoti padiki padiki I curse you, padiki padiki I curse you. Zviri zvinhu zvekuti zvinorwadza mukoma, mubereki wako kungogara achingokuti I curse you at all the times. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivewo kana kuina
madzibaba kana kuti madzimai vanokwanisa kundibatsira. Ininiwo ndiri muJohannesburg. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anogona kundiitira go back to sender. Mukomanashi, kana kuine munhu anogona kundiitira go back to sender, please ngakupei mafone numbers ake, then inini ndinozotaura naye. Please, I am begging you. Vedare, ndo imwe meseji yandakatumidzirwa ichibva zvekare kuna vanzvadzi vedu. So ameno kana variko munokwanisa kungoya, then ndokupai mafone numbers avo, motaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakajoiniswa Satanism apo pandainge ndichiri ne 12 years. Mukoma nashi, mushure mekunge ndajoina Satanism ndokubva ndachizopiwa misheni yangu. Saka misheni yangu ndeye kufamba ndichitsvaka varume avo vanenge vachinzi vane zodzo. Vamwe vanenge vachizviziva kuti zvechokwadi panapa ndine zodzo, vamwewo ndo vasingazvizivi. Saka ndinongofamba chete ndichingorara nevarume vakasiyana siyana. Apa nerunako rwangu, vanhu vazhinji varume avo vandinozorara navo dzimwe nguva vanotoshamisika kuti iwe nezvauri nezvandiri hazvisi kana kutomboenderana. But kazhinji kana ndikangorara nemurume wacho kahwani, ndinobva ndatotanga kutomuignore because ndinenge ndamutorera gift kana kuti the glory that will be on his life. And nditori nevamwe vanhu vanopota vachiuya kwandiri, but vanhu ava handisati ndanyatsokunzwisisa kuti madhimoni here kana kuti vanhu vakasofa kudhara. Ndinongorara usiku hwose ndichitaura navo vanhu ava. Ndinokwanisa kutoya kumba kwako for a sleep over. Iwewo paya paunenge wati taita bonde taneta, zvino warara manje uri kuhope uchinakirwa. Inini ndinobva ndamuka ndobva ndatanga kutaura navo madhimoni aya kuti notokurukura kutoita nyaya dzimwe nguva tichitotaura pamusoro pako. Uye zvekare kana kuri kunzi pane zvandinenge ndichifanira kutoti ndige ndichizoisa pauri like a spiritual mark, iko zvagara. Munhu usawanzokufarira kungoti wose wawasangana naye bonde pano bonde apo, nekuti unoita yavanoti spiritual mark. So ndo basa rangu iroro rekuti ndinofamba ndichirara nevarume vakasiyana siyana, uye zvekare ndichizosiya maspiritual mark pavari, izvo zvinozokonzeresa kuti mweya yakasiyana siyana inge ichizokwanisa kuzopinda mulife mavo, uye zvekare ichizoita zvainenge ichida nekuda kwespiritual mark iyoyo. Munoona sezvinongoita mbavha. Kune mbavha dzimwe dzedze dzekuti kana uchifamba mutauni then unokwanisa kungonyorwa kumusana kuitira kuti dzimwe dzinge dzichizozviziva kuti munhu uyu itarget uye zvekare ane mari. That is like what I am trying to explain to you. Kana kuri kunzi vanhu vanenge vasingapanzwisise ipapo kuti chii chinonzi spiritual mark. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Shungu dzekuti ndige ndichiroorwa ndinadzo, asi ndichiri kungokumbira kutaura kudai. Nditori nemazuva ekutoti ndinotozvinyima zvekudya kutoita 24, kana kuri kunzi ndichikwanisa ndinokwanisa kutoita 48 hours ndichitotsanya nekutonamata kuti grandmaster vange vachindiregererawo, so that ndige ndichizokwanisa kuitawo mhuri, ndikwanisewo kuzozvara, nekuti pari zvino chibereko changu chakasungwa. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ipo paya paunenge uchingoti pano warara neuyo, mangwana warara neuyo, hanzi zvinozotoisa mamark muupenyu hwako. Strange things indeed they do happen in this world.